Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ino ndiri murume ende ndine makore 37 years ekuberekwa. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mukore ra2016. Ipapo ndainge ndichiri kushanda kumapurazi. Saka zvakaitika mukoma ndezvekudai, taishanda kumapurazi asi tainge tichigara kumalocations. Painge patori nekamufambo kubvako kulocation kwatainge tichigara nekupurazi uko kwatainge tichishanda. Saka taiwanzo kushandisa chimwe chidust road waifamba about 1 hour to 2 hours uchingofamba urimo mudust road. But uchifambamo mudust road imomo kusaidi nekusaidi kunenge kuine mapurazi kuzonosvika wazobata imwe main road ubva wachizosvikako kumapurazi ikoko kwatainge tichishanda. Saka mapurisa mazhinji vainge vachizviziva kuti maZimbabwean kana uchida kubata maZimbabwean vanoshanda mumapurazi unongovataimira muchidust road ichocho. Saka vaiwanzo kuti taimira mapurisa waingokaruka wasangana nechivheni apa mapurazi acho iwawo ainge aine maelectrical fences zvekuti waitongobatwa. Saka nguva zhinji taizodembudzira nemumapurazi zvekuti waipinda nemumapurazi obva wachizobudikira wava kumain road. But dambudziko rainge riripo nderekuti mamwe mapurazi acho vainge vachichengeta mhuka, but yainge itori risk yawaitongotora uchitoona kutoti zviri nani kuti unge uchifesana nemhuka than kuti unge uchizofesana nemapurisa. Nerimwe zuva mukomana acho ndakamukira ari Maxine said because mapurisa awa ainge otaimira vanhu kuma66 vachiziva kuti ndonguva yekuti vanhu vanenge vava kufamba because taitanga basa kuma7 kumapast 7. So tainge tava kumuka ari Maxine said taiwanzo kumuka dzimwe nguva kana kuma3 am obva watobuda mulocation obva watanga kufamba. Mapurisa anenge asati auya kuzotaimira maZimbabwean vanenge vasina mapepa. Saka musi wacho iwoyo mukoma ndakakazikisa kubuda. Ndakangomuka mukoma, alamu yakazotorira mushure mekunge ndatotanga kutofamba about 30 minutes ndikabva ndaona kuti ndainge ndakasikisa kumuka. Yainge iri alamu yekuti ndinge ndichimuka kutanga kubika nekugeza, then ndobva ndachizomirira vamwe vandainge ndichifamba navo because taiwanzo kufamba tiri 5 kuitira kuti tisazobatwapo nananyaupe. Saka ndakangovhunduka mukoma ndokubva ndatotarisa panze ndikabva ndatoona sekunge kunze kwainge kwatochena. Ndokubva ndatongotora chingwa netwiza yandainge ndakatenga the night before, then uyo ndokubva ndatotanga kutomhanya. Handina kana kuda kumbocheka vamwe because ndainge ndichitoti ndainge ndatononoka. Mukoma ndakamhanya ndichibuda mulocation kwava kuchizotanga kufamba muzidust area. Ndakati ndichifamba kudaro maybe about 45 minutes ndopa ndakabva ndachizoona kuti kumberi kwainge kuine moto, zviratidza kuti painge paine vanhu vainge vavesa moto vachidziya moto. Saka ndakaramba ndichingofamba. Zvaitondinetsawo kuti vainge vari vanani ivavo vainge vavesa moto paside peroad uye zvekare vachidziya moto iwoyo. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakafamba ndigofamba asi ndainge ndichingofamba ndirimo mudust road imomo, uye zvekare ndaiti ndichifamba kudaro ndaingoona vanhu vaya ivo vakangodziya moto wavo wavainge vabatidza. Asi kufamba kwese kwandainge ndichiita ndainge ndisingasviki pavainge vari. Ndaiti ndikafamba vanhu ivavo vaibva vaita sekunge vatakura moto wavo vobva vaenda kumberi vobva vatanga kudziya variko ikoko. Mukoma ndakazovhunduka dzava kumapast 6 ndiri pakati pesango ndiri mune rimwe purazi. But ndakati ndichidzungaira kudaro mukoma ndichitsvaka kwekuti ndinge ndichibuda nako, ndopa ndakabva ndaona kuti ndainge nditori padhuze
nemamwe marinda makuva maviri evarungu vakavikwamo mubrazil imomo. Varungu ava mukoma vakavigwa dhara because ndakati ndichiverenga pamatombstone avo ndikabva ndaona kuti mukadzi wacho akafa kuma 1920, murume wacho akazofa kuma 1930 chakadaro. Ndizvo zvakaitika izvi kwandiri mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakazombotanga kuita dambudziko rekupota ndichizvimba makumbo ndikazobatsirwa nevamwe madzibaba. Hanzi ndovega vakangobhilivha nyaya yangu pandakavaudza, vakati he believed everything that I was telling him. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mwoyo wangu unorwadza and ndinogara ndichingonamata kuti dai Mwari machindinzwirawo tsitsi. Now I have found a perfect man, a man that wants to marry me. Mukoma, izvo ndo zvakaitika kwandiri. Ininiwo ndakakurawo ndichirerwa nagogo vangu, but gogo vainge vari munhu ainge aine utsinye. Vaindiitira umwe utsinye wekuti ndaishaya kuziva kuti sei vachindiitira utsinye hwakadaro, yeti ndainge ndiri muzukuru wavo. Dzimwe nguva ndaiti kana ndakavatarisa ndaimbozvibvunza kuti ndigogo vangu vechokwadi here kana kuti kwete, but she was my mother's biological mother zvechokwadi mukoma, but vainge vangori neutsinye hwavainge vachindiitira. Saka amai vakazoti vashaika, ipapo ndo pandakaona kuti upenyu hwakaoma, ndaita kurwadziwa neupenyu mukoma. Saka ndakazotanga kuita zvemaboyfriends. Pandakatanga kuita zvemaboyfriends ndainge ndiine 15 years. Ndakangoitawo munyama ndichingotanga kuita zvemaboyfriends. Murume wandakatanga kurara naye, murume iyeye akabva achizondipa pamuviri mukoma. Ndokubva ndachizoudza gogo kuti ndo zvainge zvaiitika. Gogo vakandirambidza mukoma, murume uyo ainge achida kundiroora. Vakabva vanditi haungamboroorwe nemurume asina mari iwewe, unoda kuzotambudzika se zvainge zvichiita mai vako vaitambudzika stereki, chimbomira. Saka vakabva vachizondimanikidza kuti ndinge ndichibvisa nhumbu. Ndabvisa nhumbu iya yamurume wewe akangoti ainge achindida, akandipa zvekare pamwe pamuviri. Ipapo mukoma ndakazobvisa nhumbu iyoyo yainge yatova ne7 months mukoma. Ndakatoita mwana wekutozvara. Mushure mekunge ndazvara mwana uyu ndakaenda ndikanomurasa mutoilet. Ndakamuisa mune rimwe bepa ndokubva ndangonomukanda makarimo mutoilet. Then ndokubva ndatongonyarara. Vanhu vainge vachizviziva kuti ndainge ndiine nhumbu vakazotongoona ndisisina nhumbu. Ndikangoti ndakazvara mwana akafa. Apa ndainge ndiri mwana ainge ari very stubborn. Apa gogo vaitondikurudzira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro even though ndainge ndiri very stubborn. So ndakabva ndachizobvako kumusha ndokubva ndachizotanga kugara muHarare. Ndikabva ndatanga kungoitawo zvamusikanzwa, ndichingorarama ndichiraramiswa nevanhurume. Ndo vainditengera zvokudya, kubhadharirwa rent, but ndainge ndisingaiti zvokupinda mumabhawa. Kudzamara ndichizosangana neimwe friend yangu uyo akazoita kuti ndinge ndichitanga kupinda mumabhawa, ndikabvisa zvekare imwe nhumbu mukoma. So right now ndava nemurume manje. Pese apa ndaingozviudza kuti hapana pandaizomboda kuzorera mwana anenge asina baba ndichingozvishingisa, but ndichitaura nemi kudai mukoma ndava nemurume muno wekuti anondida. Saka dambudziko riripo nderekuti ndiri kutadza kuti ndinge ndichimuzvarira mwana. Handizivi kuti mhuri yeZimbabwe ingandibatsirawo sei. Chandiri kungoda pari zvino ndechekuti Mwari vange vachindiregerera pazvitadzo zvangu zvose. Ndinozviziva kuti ndakakanganisa, but I just want to have one child. Kunyangwe ndikaita mwana 1 zvinenge zviri nani. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi vakabvisa
nhumbu 3 times. Right now she is married, she has found the perfect husband, but hanzi zviri kuramba, zvava kuramba kuti vange vachiita mwana, saka she just asking for forgiveness. Uye zvekare hanzi kana muine munhu wamunoziva anouchika, hanzi ndipewo manumbers ake. Kana muriko munokwanisa kuuya kuinbox kwangu muchitiudzawo kuti munozvifambisawo sei pamunenge muchiuchika. You can also share with us. Rekedza iti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ininiwo ndakambogarako kuSouth Africa, ndaishandidzana nemamwe Nigerian uye zvekare nevamwe vasikana tu maSouth African. Tainge tiri maslay queen, then maNigerian awa ivo vaikwanisa kungotitsvakira mbinga. Taikwanisa kuti kana tiri muclub paya, ivo vanenge vachingotsvaka kuti murume ane mari ndeupi, then vobva vatiudza kuti endai munodya uyo murume uyo. Tobva tatanga kunwa naye doro, time taizoenda naye kumba kwake, tobva tachizomuisira kana madrugs, mungava muri mudoro, tobva tachizomubira. But ndakazomubira vamwe baba vainge vari muXhosa. Baba ivavo vainge vakaromba, vakandimanikidza usiku hwose kuti ndinge ndichiyamwisa nyoka yavo kubva kuma12 kusvika kuma5 am. Mukoma ndakazobatwa nebreast cancer mushure mekunge ndadzoka kunoku kuZim. Saka dambudziko ravapo nderekuti ndava kutanga kurwara zvekare. Handizivi kuti ikensa here yadzoka, but pandakaenda kuchipatara ndakanzi ndiri right, handina kensa, but ndiri kurwara, ndiri kunzwa sezvandainge ndichinzwa apo pandakazoziva kuti ndava nekensa mukoma. So zvakaitika ndezvekudai. Inini pandakaenda kuSouth Africa, zita rangu muchanditi Nora. Ndainge ndagara ndiri mukadzi aita zvekutengesa muviri wake. Ndakatanga kuita zvekutengesa muviri wangu mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndakanaka, apa ndainge ndakaroorwa nemurume ainge asina mari. Kumusha ndinobva kuGweru, ndokwandakakurira ikoko. Ndokubva ndachizouya muSouth Africa ndikatanga kuitawo zvekutengesa muviri wangu muJoburg. Saka ndainge ndine maNigerians avo andainge ndichiwirirana nawo. Zvakaita kuti ndige ndichizotanga kuwirirana nemaNigerian iwawo inhau yekuti ndine imwe mbinga yandainge ndichidanana nayo. Saka murume uyu ainge ari addicted kumadrugs akaita sana heroin necocaine. Saka iye pachezvake ainge achitya kuti ange achitenga madrugs iwawo. Saka aindipa mari, ndobva ndanomutengera madrugs iwawo. Saka ndopandakatanga kuwirirana nemaNigerian. Saka umwe wacho one day akandibvunza kuti, my sister, why do you always buy a lot of these drugs but you do not look like a drug addict? Ndakabva ndamuudza muNigerian uya ndikati, no, imbinga yangu, it is my boyfriend uyo wandinotengera madrugs and anondibhadhara good money. So takabva tachizotanga kutaura vachitondifeya paya about mbinga yangu. So ndopa vakabva vachizondiudza kuti ivo vainge vaine chigang chavo chavainge vainacho muJoburg, ende vainge vachitobata mari zvekutodaro kana kuri kunzi ndainge ndichida ndaikwanisa kujoina chigang chavo. Ndakajoina chigang chavo until mugore ra2015 apo mukoma pandakazomanikidzwa neimwe mbinga yechiXhosa yatainge tichida kubira kuti ndinge ndichiyamwisa nyoka yacho mhenyu kubva kuma12 kuzonosvika kuma5 am mukoma. Saka mushure mekunge zvose izvi zvaitika, ndakabva ndachizodzoka kunoku kuZim. Vabereki vakandiramba, pari zvino ndigere kunoku kumuFakosi. Ndiri mudzimai, ndine makore 39 years ekuberekwa. Dzimwe nguva I say kuti I am lucky to be alive, but dzimwe nguva ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti kunyange zvangu ndakazokwanisa kupona kubva pachirwere ichi chekensa, but chakandiparadzira upenyu hwangu. I used to be very beautiful zvekuti mapictures angu ekudhara ndinoti kana ndakamatarisa misodzi inotanga kuyerera. Ndainge ndiri munhu ainge aine macaves ake akanaka, ndiine body yangu yakanaka, but iko zvinozve ndinongoita sekunge munhu wemhanga kuita kupera basa. So between 2013 kuzonosvika zvinhu izvi zvichiitika muna 2015 ndichizobva kuSouth Africa mugore ra2016 ndainge ndichigara kunonzi kuRandburg kuJohannesburg, uko kwandainge ndichiita hustlings dzangu ikoko. Ndokubva ndachizojoina crew iroro remaNigerian nevasikana maSouth African. Saka tainge tava kufamba
tiri 5 tainge tichizviti Sugar Trap Syndicate, ndozita ratainge tichizvitumidza naro, kuti kana tabata mbinga todaidza maNigerian vouya nepfuti tobva tarobha mbinga iyaya. Saka inini pandakapinda mugang imomo I was the only Zimbabwean, uye zvekare ndainge ndichingopretenda as if I am a quiet Zimbabwean girl. Then ndokubva tichizotanga kugara kumasuburbs. Tichigara kumasuburbs tainge tichiitira kuti tinge tichikwanisa kuva munharaunda mekuti munenge muine mbinga. Then painge paina Brenda neumwe wandichati Noxy. There were 2 South African slay queens vose vainge vachigara kuSoweto. Then kwabva kwachizoita Kola uyo ainge ari muNigerian, kwabva kwaita umwe wacho wataingoti Dr. ainge aine clinic yake, a fly by night clinic. It was not even registered. Vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti it was a clinic yechokwadi. But this clinic, it was inside the mall mukoma, zvekuti waisambofungidzira kuti it was a fly by night clinic achiita mari. Saka we would meet mablessers awa mumaclubs akasiyana siyana vakaita sana Taboo, Cocoon and Vanamuluko. Taiwanzo kuenda mumatavern nemumatavern kwese kunana Midrand kwekuya tichi patrola. Basa redu rainge riri iro rekuti kana wangopinda muclub you look sweet, then you start flirting, umwe neumwe achitsvaka mbinga inenge iri easy kuti tinge tichizoisira madrugs, then allow that man to take you to his place. Wasvika ikoko get him drunk, taikwanisa kutoenda tose tiri vatatu mbinga iyo ichitofungidzira kuti ichazova ine vakadzi vatatu, asingatozvizivi kuti tinenge tichitoda kutomubira big time. Taingoti kana taona kuti munhu adhakwa manje, kudhakwa kwemadrugs, tobva tachizotanga kuba mukoma. Taitanga kuba mafoni and the jewelry, because vanhu vazhinji vane mari dzavo, they do invest their money, vanotenga jewelry. Then we would steal Rolex watches, golden chains, makadi ekubank, mostly credit card. Tobva tamanikidza munhu kuti atipe mapin ake and cash. Then Kola na Dr. maNigerian edu vaibva vachizouya vakapfeka zvimamaski zvezviya, then stage a fake robbery, vosiya varova munhu, isuwo votirova. Dzimwe nguva taitokwanisa kuita sekunge tiri kutorepwa nemaNigerian, but tinenge tatogara tichitozviziva kutoti ava vanhu vedu. So most of these blessers, they never reported nyaya idzi. You know why? Because evil, they were cheating on their wives or doing dark things themselves. Saka vaizongoregedza kuenda kuno mang'ara kumapurisa. Saka takazoti tiri mugore ra2015 mainge muri muna October ndopatakasangana navo ivava vandichangoti Mr. Zondo. Saka ivo vainge vari mugosa. Patakasangana navo, takasangana navo kune imwe club kunonzi kuRosebank. What we liked about this guy is aita sekunge munhu akangopusa so, and ainge asinganwi doro. He did not even touch alcohol. We then invited him to our table, ndokubva achizouya tikatanga kutaura navo. Quick paya ndatogara pamakumbo avo ndava kutova kisa. So he was only drinking hot water with lemon. He then said to me, iwewe ndakufarira, you seem so nice, plus I've never been with a Zimbabwean woman before. Ndobva tatotanga kutospakana paya. He then told me kuti ainge achida kuti tinge tichienda tose kumba kwavo. Saka ndakavati ndainge ndichida kuti tinge tichizoenda tose nemafriends angu. Ndikati kana uchida tinokwanisa kunoita foursome. Akati no, I just want you and you alone. I have had South African women all of my life. I just want to be with a Zimbabwean woman zvanasi chete. Ndikati iripo. I was already in communication nevamwe vangu, and they knew kuti I had gone out and they were just waiting kuti ndinge ndichizovapa the go ahead yekuti vange vachizouya. We then went to his house, his mansion. It was in Hyde Park, Mukoma. When we arrived there, it was so beautiful, but chino chakango ndita kuti ndifile uncomfortable. Munoona pane vamwe vanhu vaive vanofarira kungoti in their houses munenge muine mastatues. Saka kubva zvatakaburuka motikari ndakaona kuti palone painge paine mastatues ainge aripo zvekare nemumba. So it made me to feel very uncomfortable because andifarire
pamba pakadaro pekuti panenge pangori nezvidhori mugarden zvekare nemumba. When we entered into the house mukoma, this was like in October, but the lounge was freezing mukoma. Ndakasvika pakudedera nechando ndakagara pacouch even though it was very hot. Munongoziva kuti muna October munenge muchipisa sei. He then offered me a glass of warm milk. Ndakaseka ndikati iwe ndichangobva mukunwa dorwa vakuda kuti ndige ndichinwa mukaka. Akangonditi if you want money then you need to drink it. I then pretended as if I was drinking that warm milk. That was when I texted Nigerian doctor and I was like, I am in, the guy is rich, Ari Ega, can you send Brenda with other fake robbers in about 40 minutes? Then that was when I tried to go to the bathroom, but akandirambidza akanditi no wait, we will go together because ndainge ndichida kunyazokuona kuti mumba umo makamira sei. He then opened this other door akanditi uya kuno, so I thought kuti that was where uko kwaainge achida kuti tinge tichizorara tose. When I entered into that room mukoma ndakaona kuti it was a big empty room, but mainge muine glass coffin. Mucoffin imomo ndakaona kuti mainge muine mavhu ainge arimo, zvekare mainge muine mabhonzo, makendro. Saka nyoka handina kuiona kekutanga, zvinhu zvandainge ndisina kana kumbotarisira kuti mucoffin imomo mungaita nyoka. Saka ndopa ndakazoona kuti mune chinhu chakafamba, ndikaramba ndakatarisisa ndokubva ndachizoona kuti mainge muine nyoka. Saka akabva achizonditi kurura hembe dzako, ndokubva andikandira chimwe chiflisi. Kune zvimwe zvimaflisi zviya zvinotengeswa muPep, ndo chaakandikandira ichocho akanditi kurura hembe dzako umonere flisi iri. Mukoma ndakabva ndakurura paya ndokubva anditi ndinge ndichigara pane kamwe kastool. Saka ndagarapo akabva anditi nyoka yangu iyo ndoda kuti unge uchiyamwisa as if uri kuyamwisa mwana wako. Ndakangoti zvimwe kuda munhu uyo ainge achingotamba neni because pandakatarisa nyoka iya yainge yava kusafamba, saka rainge rakangoita kunge zijira so but itori nyoka. Ndopa akabva anditi iwe ndakuudza kuti ndoda kuti unge uchiyamwisa nyoka yangu unoti kudii nazvo. Mukoma ndopa ndakabva ndachizoona nyoka yaya yakabva yachizotanga kufamba because yakabva yachizosimudza musoro wayo yakanditarisa ichinanzvira. That was when I realized kuti I was in big trouble. Ndakabva ndatanga kuchema ndichiridza mhere. Mukoma akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichinyarara, akabva andirova, akabva atanga kudeketerera achitaura nechirudzi chake chiXhosa. Achideketerera kudaro akabva achizotora chimwe chimasa ndokubva azogarapo ipapo. Akabva achizodaidza nyoka iyaya. Nyoka iyoyo mukoma handizivi kuti yakabuda sei mucoffin muya ndakazongoiona zvimoneredza paari achitaura nayo. Apedza kutaura nayo akabva anongedzera kwandiri. Nyoka yaya mukoma yakabva yatanga kufamba ichiuya kwandainge ndiri. Iniwo kuti ndige ndichitiza ndainge ndisingakwanisi. Yakauya ikazvimoneredza muchiuno mangu ndokubva anditi ndinge ndichiburitsa mazamu angu panze. Ndakaita saizvozvo ndokubva ndatanga kuyamwisa nyoka iya kubva kuma-past 12 kuzonosvika kuma-past 5. Ndainge ndakangogarapo pachistool ichocho ndisingakwanisi kana kufamba kana kuita sei, ndichingoyamwisa nyoka yacho iyoyo. Dzakazoti dzava kuma-past 5 ndakangokaruka mukoma ndakatomira pataxi rank. Zvakandinetsa kuti ko ndakasvika sei kutaxi rank ikoko, uye zvekare kana ari iye akandiperekedza akaziva sei kuti ndokutaxi rank uko kwandainge ndichikwira makombi anoenda kwandainge ndichigara mukoma. Apa ndainge ndava kunzwa pain, ndainzwa minyatso emazamu angu ichiita kupisa. Then ndakabva ndachizoudza vamwe vangu kuti ndo zvainge zvaitika. Ivo vakatofungidzira kuti maybe ndainge ndichivanyepera. Vakatomboita suspect yekuti zvimwe kuda maybe ndainge ndakamubira mari murume iyeye ndikawandisa mari yacho. Vakatombosecha mumba mangu sezvo vainge vachizviziva kuti ndainge ndisina kana bank account. Ndikati guys, I will never do something like that. Saka mukoma ndakazotanga kurwadziwa. Ndakatanga kurota ndichiburitsa mukaka mazamu angu ndichisvina kudai. Then ndokubva ndachizotanga kurota ndichiti ndikasvina ndobva ndaona
ndichiburitsa riri ropa, ndikabva ndati saka ndatova necancer mukoma. Zvechokwadi ndakazoti ndaenda kuchipatara, and then that was when I found out kuti ndainge ndatova nebreast cancer. By the time pandakazouya kuno kuzi Brenda akangoshayika mukoma, iye akangoita zvekungozvisungirira muapartment make, then Noxy hakuna anoziva kuti akaenda kupi. Kola was arrested because ainge achiita zvekutengesa madrugs, then doctor akakwanisa kutiza ipapo pakasungwa Kola. Ndakangonzwa zvichinzi ainge ava kugara kuCape Town but chainge chava chirema, hanzi it was a robbery that went wrong. Ndokubva apfurwa nepfuti neumwe mukaradhi, then the bullet went through the spine, kwava kutoremara. Iniwo ndainge ndava kungohasela ndichiita zvekutengesa mawigs kunonzi kuUfell until I got money. Pandakanzwa kuti ndainge ndava kurwara ndikabva ndachizodzoka kuZimbabwe. Ipapo mukoma vhudzi rangu ndaiti dzimwe nguva ndikazvikwenya musoro mangu ndikatarisa kudai ndotoona kutoti maoko mangu munenge makatozara vhudzi rangu rainge rava kungodonha. Saka ndakamboti zvimwe kuda enge iri HIV. Pandakadzoka kumba ndikaenda kuchipatara, I got chemo and indeed I was having breast cancer. I lost my breast, I lost my hair. Ndainge ndakambonaka kwazvo, but kubva zvandakaonda handina kana kuzomborikavha kusvika pari nhasi. Dzimwe nguva ndinopota ndichirota ndichiyamwisa nyoka mukoma. Pandinomuka minyatso yangu iyi inenge ichiita kupisa zvekuti mukandiona ndichichema nekuda kwepain munokwanisa kundinzwira tsitsi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi posta inyaya yangu kuitira kune vamwe vaya vanoita izvozvo zvekuti kana vakakechwa nevanhu vanobva vava torera mari. Hanzi nerimwe zuva uchasangana nazvo, uchati uri kubira munhu, izvo munhu iyeye anenge akatoromba, atori nemhiko dzekuti dzinokwanisa kukukanganisira upenyu hwako, se zvakaitika kwandiri. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.